ya guys, munhu wandandichida chachaenda pandamutora pane mafesi ayo tu akusvika pane mufesi uyu anditi pane prank yandira kumurovera but amene kuti andase ndouhina here but aregedza ndite sei ndonoti ndodi timu muita sei muri kuona kuti chimakuru wani ndanchikumbirawo kuti mufana wenyambotipa space because ndedhira ndira kupinda nemi handikwanise kuripinda paine mumwe munhu inzwa waiva wangu unoona ndikubva kubuda mujero wana nditori nemari dzangu so ndoda munhu wekuita se wekutsikana naye but inini ndiri lesbian mai ndiri gay manje but ndokubhadhara 100,000 kana tikatsikana kutsikana sei tikarara tese tikaenda kuchiganga ukoko ndokupa 100,000 but tikaenda kuBNB ndoenda kukupa 150 because kuBNB kune vanhu vakawandisa vanozokuona saka ndechida kuti use kukukavha hamene kuti unoti chiinazvo because ndatione kuma 10 years ndisina kumbobvira ndatsikana nemunhu wechikadzi. Mukuona koma ndiri kuzvinzwa zvamukutaura but handikwanisi kukubatsira izvo indava hatotongoita iripo tofa tangoningirina totobuda takadai iwo wakadai ndakadai kuti tange pasina zvaitika utanga utonakirwa nebhegi usatye ndokupa bhegi racho ritoripo bhegi ritoripo 150 kana tikaenda kuloji 100 kana tikaenda kusasuko saka munokwanisa kutanga mandipa bhegi racho tinotanga ndabata mari first bhegi ndokupa but iwe ndonenge uri chimoko iwe ndonenge uri chimoko bhegi ndokupa but iwe ndonenge uri chimoko bhegi rako ndokupa ndokubhadhara inini handisini ndiri kuita imimi indine chitoita indava ndaifunga kuti pamwe ndisingakoni ndiri kuita imimi saka wai iwe uri kuda kuita inini zvikuita mukadzi awanzi wai uri kuda kuita inini because ndindaya neplan and ndosaka ndichikubhadhara ifibe kukuti ndifune kuningirwa inini ndandisingakubhadhara dai mimi muri kuita azvibude kabhozi inini ndiri kukubhadhara mukakwanisa zvinhu kutoenda because ndiri kubhadhara kuti ndiningirike newewo kwete kuti mungatsvaga munhu inda wangu inzo wakawangu anombokuvhare ndotanga ndakupa bheki rako mukadzi usadaro wanga